Zimbabwean authors are bringing the world on the map. And we just want to celebrate each and every one of you. Anosapota zvekunyora, anonyora, anoita basa iri kuti zviendere mberi. Vachirere. Makati habudi kunzi vachirere kana kuti Mr. nditi. But nhasi tinoda kuti vachirere. Tokumbira muye muchaleader session yedu ye-open discussion Q&A. Unfortunately, taichida kuita reading yebook between Vamabasa na Madam, but nguva dzedu. Saka Vamabasa, tokumbira muzoverenga moiso pa YouTube or online. Tikutozvida, tandakatozviberera. Saka munongozviita pa platform awanda. Vachirere, you can now leave the session. Thank you, friends and family of Ignatius Mabasa. In the interest of time, I want to call upon Joyce and Ignatius to come up front, and if we could give them two separate microphones. Joyce, may you please come over? I want them to sit here. May I have the roving mic? It's all in the interest of time. Now, I first met these two about 33, 34 years ago. And these two were my classmates at the University of Zimbabwe in a creative writing class that included many other people who might not be here today. But I was so excited to realize that at the end of it, the three of us came from Mount Darwin. Babi Eduawa. We were in the same class 33 years ago. So this is your time. I now want you to interact with the author and the translator. Who wants to start? And as we are dealing with the questions on your mind, I've got a simple question for Joyce. Joyce, when you started to translate this book, what would you refer to as a point of no return for you? When you realize that this thing just has to be completed. I think when was the point of no return? Okay, I think when I reached the point of no return fairly early on, when we had Mundigoni in the combi going to Harare and telling people about his experiences that he had had in Harare, particularly when we got to the part where he was in Africa Unity Square. And for those who have read the book, you know what he experienced when he was in Africa Unity Square, seeing maybe things that he had not seen in Bumbura, where he lived. Particularly this young man who was carrying a rose that he was interacting with. And when I got to that point, I enjoyed that part so much. I thought, no, I really need to complete the rest of this book and see how it also looks in English. Yes, whilst you are still there, may you kindly tell us what were the happiest moments and also the more difficult moments when translating Mapenzi to the Mad? Off the cuff. All right, the happiest moments obviously are those times when I wasn't wrestling with the language. It's those times when I could just
sort of have a flow as I translated. And then the most miserable times, sometimes they came fairly early on. Like, for example, when I came across the phrase Ngozi Yerombe and wanted to put it into English, that's when the wrestling began, because I had to really think about this and think about, okay, well, you know, for all of us, when we say Ngozi, it's something that we take for granted. We understand what it is. And when you're trying to put it into English, that's the first time that you realize how so many concepts that we take for granted are utterly alien to other people and are things that are in need of, say, deeper explanation. So that was my first moment of misery. Thank you. Thank you. Yes, now you want to fire away. Do we have questions from the floor? Whilst you are at it, I have one very simple question for Ignatius. The writing of Mapenzi, what did it do to you as an individual? It's not about finance and so on. Mabhuku anokuwadza anofunga kumanyora kana kufadza. For me, I think what Mapenzi did, this is why I can't forget Chirikure Chirikure when I talk of Mapenzi. It was my first novel, and you know, you are so passionate about the story you have written. So so you know, so you then tell yourself, Kuti, the acceptance of Mapenzi. I tell you, I've written, you know, other novels, but I have people who keep coming back to me and saying, Mdara, pana Mapenzi ga wakagona. And so it becomes very difficult, though it's a compliment, for me to sort of move on, because people are judging me as a writer vachishandisa Mapenzi. Denoted always the name Chirikure Chirikure. Just half a minute Chirikure. Nobody will be able to ask you this question. Why did you accept Mapenzi? Please be honest. I enjoy taking people by surprise. It has been coming back again and again. This is the man who had the courage to say, this book I will publish. Yeah, yes. Yes, come over, please. This is very critical in my view. I think personally, one or two, it takes one criminal to catch another criminal. In Mapenzi, I think I made my wavelength now. That's fine. And I've never seen Mapenzi. I saw one on the street. I think I was with Sana Kawana. But I think most importantly, when you are a publisher, I think the ultimate goal is to find innovation, to find something which can, 33 years later, still be meaningful to you as a publisher. 33 years later, like now, you're talking about it. I feel proud to be part of the journey, and I feel proud to be still remembered because but I think also the creative process and the publishing process sometimes can be a question of luck. Wasangana na publisher akuzwisisa here kana kuti iwo publisher wasangana ne manuscript yawanzwisisana nayo here. So sometimes we have to appreciate that publishers or editors are not genius.
there's an element of I think going back to wavelength as well, the manuscript. So on behalf of Rampa Manuscript, I understand them because I have also been in that situation during the days of College Press where a lot of manuscripts we rejected found a life elsewhere. Hamuna kutya here kuti ringakudzingisei basa manuscript? The process, I don't know if it was a publishing house now, you had to convince the editorial team and the marketing team and the board as well at some stage. So you had to sell the manuscript on behalf of the author, and it was not an easy process, particularly when you get questions fired by the marketing team, because to them, bottom line is the dollar. But it was so fortunate when Mapenzi got out a couple of years later, it got to be prescribed as a set book. And it made money for College Press and money for Mabasa. But it also gave us the opportunity to experiment further and get to convince management and everyone else much easier because your judgment was proven to be right. That hand has been up for quite some time. Yes, now it's your turn. Yes, that's go Ibrahim Kanjani. Baba vanedisisa Ibrahim Bekeripa. Andisati ndariverenga, but I'm hoping kuti nhasi ndichaenda kumba ndine copy yeIbrahim, and then after I finish reading it we can talk. Thank you. Yes. Ndinotenda vati kure vataura zvakanaka chaizovativo hanzi chachiri chirungu asi ndafunga kuti nechishona zvinoreva kuti mapenzi anozivana. Zvino ndaonawo zvakare kuti kumberi kwedu tabuda kuda tinogona kuzoti anga ari mapenzi akagara mberi kwedu. Inyaya yekuti mapenzi anozivana here yakaita kuti vamabasa murambe matranslation evamwe vese kusvikira mabvuma yomwana wamakadzidza naye muchikoro uye mwana wamakakura naye. Kuzivana here kureva kuti mibvunzo ungapindurwa nomumwe wenyu pakati penyu vamabasa kana dzidzi kuti muri mapenzi here zvavakadai. Kare kuti sei vakanyanyofarira ratsitsi havafunge here kuti kunge vadzidza vose kwemakore kwakaita kuti vanzwe kunge tsitsi ari kutsetsa. Kwete. Chiripo muna mapenzi ndambochitibate zvishoma. Pane nguva dzekuti kuEurope ndofunga vachiundura mwoyo vamboibata zvakare nawe vane manyorero avanoita nemaburitsiro avanoita pfungwa dzavo. Ndofunga mukatotsvaga even Samantha paaverenga anga achitaura Jane Morris anga taida bhuku rinogamuchirwa nema-audiences ekuEurope or rather rikatingoti internationally
asi mukuedza kukwenenzvera kubvisa mapundu kuti mapenzi risare richitsvedzerera, kune zvakafa zvizhinji. Saka zvinhu izvozvo akagona kuzvinzwisisa. Setting yamapenzi zhinji mumakombi, varungu havakwiri makombi. Huchu ndichada kubvunza vanomuziva kuti akakurira kupi, nekuti pane zvakanomunzvenga nyangwe kuyerera kwesuweji yekuchitungwiza zvainoreva nekupedzisira yango part of life yevanhu veko. Iye aiedza kutora imbwa Harare onoigeza kuti isakanga. Ndakatoona kuti harisi benzi. Chokwadi pane zvada kuda kuti Tsitsi aite. Tsitsi, semaonero ako kunge wakaziva mabasa uchidzidza nawo muklasi imwe chete yecreative writing kwakabatsira zvakadii kupinda muninga dzepfungwa dzavo? Uchu ndinomuziva, akandoita mudiki kwatiri tose, zvakare akakurira kubhindura. Ko iwe zvii zviri mukuziva kwako upenyu nemanyorero aIgnatius kubva mese muchiri vaduku zvaunofunga kuti zvakaita kuti unge unoita zvinobvumiwa naiyewo mabasa pauzima? Zvandinofunga zvakaitika, kumuziva iye semunhu plus semunyori kwakandibatsirawo kuti ndinzwisise zvainyora. Uye zvakare mukaona action yakawanda inoitika mumapenzi, inoitika kuchitungwiza, kuzengeza, kuunit D, zhinji yacho iri kuunit D nekuzengeza. Ende ini ndakamboita makore ndichigara kuchitungwiza. Saka dzimwe nzvimbo dzinenge dzichitotaurwa mumapenzi imomoka inzvimbo dzekuti dzimwe dzacho taitogoshanya tichisvika, dzimwe taitove nevanhu vataiziva vaigara kuunit D. Zvimwe zvinotaurwa mumapenzi zviye zvekunzi hanzi hakuna chakanaka chinotanga na D. Zvinhu zvataitombonzwawo zvichitaurika mukurarama kuchitungwiza. Saka zvazvinoreva ndezvekuti upenyu hwekuchitungwiza hunotaurwa mumapenzi mapenzi ifiction, asi zvinhu zvinodescribwa imomoka zvinhu zvaitoitika panguva yacho, zvokuti zvimwe takatozviexperiencewo kana kuzviona zvichiitika. Ndakuda mibvunzo miviri yekupedzisira. Yes, mai, ruoko rwenyu rwamuri rwasimuka. Tinoda kuti makorokoto kuna azvazi yangu makorokoto kuna Tsitsi, makorokoto kuna mapublishers Cornelia vakapablisha nesu vakadzidzawo zvakadaka. Mubvunzo wangu urikuti uri kuenda kunani kuna vamabasa kwekutanga kozoenda kuna Tsitsi. Makatora nguva yakadii pamune muchiwera mabhuku paya? Basa rakakuwandirai, muri kubasa, muri kuita zvimwe, mune mhungu nemhuri, mai vakakumirira vada kutaura nemi. Saka makatora nguva yakadii kuti mupedze bhuku rokutanga mapenzi, kuti muzoti riinde kuna kuti rizotranslatewawo, makatora nguva yakadii kuti vanhu vari kutanga kunyora mabhuku tizive kuti zvakanaka kana ndatora 2 days zvinokuda here mandakatora nguva yakadii uye mainyakunyora nguvai? Mapenzi rakanditorera makore 7. Makaritanga gore ripi? Ndakaritanga ndingati muna 1992 richizobuda tisingazotaura makore ekuzoenda kumapublishers nechii. Asi bhebhi katinonzwa mairirakidza manuscript. Bhebhi rakazoya manuscript yapakati yakanga yaibva
Alright. Endererai mberi. Mapenzi Asi matoona kuti nyambo baby rakarakidzwa manuscript ka. Muri kuona mashandiro avo. mapenzi rakave mukana wekupoya kuomerwa nekugara kunyika yandakanga ndichigara yeOslo, muOslo kuNorway. Chando chepo chaiti kana chauya chaifuridza, uye kana yaasama hakudoki. Saka unopedzisira wovhiringika kuti chii chiri kuitika. Saka waitopedzisira watenga maketeni eblack kuti uite sekuti kunze kwasviba. Saka imomo ndakaona kuti chinhu chandaishuwa kuti dai ndakwanisa kwanga kuri kutaura mutauro wangu zvambotaura vachiungura munhu. Pano paunonzwa kuti inini handisi munhu wekuno. Saka macharacters ari muna mapenzi nesetting yemukombi wanga waamukana wokuti ndidzoke kumba ndifambe nehama dzangu munzira dzatinofamba, ndinzwe zvavari kutaura tichiseka. Saka ndingati ndo chinhu chakaitika zvikuru kwandiri, kuti ndo pandakanyanyonyora ndiri pakati pekunyora thesis yangu yemasters, ndichimbopota ndichimbonzvenga ndodzoka kumba kuti ndirambe ndiri munhu asiri benzi. Ko zvanhasi munoita sei pamunyora? Ndopavaroda kuziva mune muri. Zvinoenderana nekuti wajumwa neinspiration uri kupi, uri pai. Pamwe pacho unogona kutosvova wonotsvaga kwekuti vanonditsvaga vagondishaya, asi ndiripo pamba, nekuti pane mitsara inenge ichitotaura kuti kana ukasanyora izvozvi ukada kuzodzoka kwandiri haundiwani, wapera basa. Yes, Joyce. Munoshanda sei? Nguva muneiwe nepi yokutranslata? Vana munoendesa kwambuya here? Nokuti kutranslata ibasa rokuti fambe dzoke. Kune vazhinji vangangoda kuzvizama, sanai kuvataurira nguva iripo. Ini vana vangu chandakagona kuita kuti vasandinetse kana ndakuda kunyora ndechekuti ndakavadzidzisa kufarira mabhuku kubva vari vadiki. Saka ndingangoti mabhuku ndiwo maswitsi kana kuti munoti chizvipo havana zvivadiki mazepi zviponda moyo, chisudha chipasifaya, zvisudha nezvipasifaya zvavo vana vangu zvaive mabhuku. Saka kureva kuti vaiti kana ndikavapa mabhuku they can entertain themselves kwenguva yakareba, izvo zvaizondipawo mukana wokuti pandei ndichida kushanda ndigone kushanda. Asi chimwe chinhu chakandibatsira kutanga basa rekutranslata iri, basa iri ndakaritanga muna 2005 pandaienda wana basa kuChinoi. Kuchinoi inzvimbo inove yanga isina mhuri yangu yanga yasara kuperu kwandinogara. Saka ndizvo zvinhu zvaindivaraidza pandinenge ndiri ndega, nokuti ndo yaitowo nguva yangu yekutanga kuti ndigare ndega kubva pandakaita mhuri yangu. Ndinotenda vanochengeta nguva vati taakungoita mubvunzo umwe chete tibva tapeta vokupedzisira divi rino ndiregerereyo kwanzi iviri ndanyanya kunyima. Iviri ndiani ane chokutaura? Vamuverere mubatanidzai tikubva vangopindura pamwe chete toenda. Mimi wangu uri very simple. Vamabasa manga pane ma-analysis nema-review amamboverenga ezvinhu zvakataurwa nezvebhuku renyu.
ndachida kuziva kuti izvozvo zvinyorwa izvozvo izvo zvinoenderana here nezvamaifunga kuti bhuku renyu ndo zvariri, kana kuti sevamwe vanyora anoshamiswa kuti ndizvo zvandakanyora here izvo, then you have to read it again kuti uone kuti chaanoreva chii. Yes, tinotanga nawo mabasa tobva tapa Joyce tobva tadzorera kune sachigaro wedanhiro rimwe. Ndofunga ndosaka ndati mapenzi matranslations akanga achiitika zvikuru handizivi kana vamapara vachiripo. Yakapedzisira yahondo vari panoumba vakaedza kudzora mumuforo, nekuti dzimwe nguva zvakanga zvaakuitika ndezvekuti muturikiri airaswa nenyaya kutoona kuti panapa zvaramba zvadaro, aingozomanikidzira amanikidzira zvobuda nenzira inokahadza. Ndo paipa manzwa ndichinda I felt like unoti ngazvigare, kana zvadai zviri nani tingochiti ngatizvikangane. Ndo ndakazobatsirikana nekurangarira kuti Flora nazvino ndofunga ndichatombozomunyorera timboita hurukure chawakanga warambira translation yatsitsi chii chaizvo izvo, nekuti iye ndiye akazeya pamberi zvino kutukana nahuchu kuti hazvisi kusvika pandiri kutarisira, handisi kuona uchinyatsogona kutseketudza nyaya, uri kukundikana. Asanotaura Shona here Flora? Anonyora Shona, anonzwa Shona from a linguist's point of view. Zvekuti mukaona munhu anogona, because bepa randataura pamwe prof Mapara vanogona kunditsigira, akaita language analysis language use yeshona muna ndiko kupindana kwamazuva namapenzi. Haugoni kusvika ipapo usingagoni kunzwisisa mutauro wechishona. Yes, ngatimbonzwa tsitsi. Pindurai mubvunzo chero wabvunzwa manje manje. Kuti zvinoita sekunge unofanirwa kunge uri kure nenzvimbo yawaimbogara kuti unyore kana kurapanura. Ndinoona sokuti kunge uri kure nenzvimbo yaunogara kunongobatsira kuti kunokupa nguva yacho yekugona kushanda, nekuti vanhu vaunenge wakajaira vaye kuti ndo vanombotora imwe nguva yako kana vasipo, kureva kuti nguva yese iri available kuti uite basa kwafura madembo. Ngativaroverei maoko chidzoka izvenyu tikaire basa. Ndokutendai zvakanaka nokuti teerera.